ngikuzinza lezikudaba sisa asikiwe sisakho zikafanele imele ngiyabuza vanofonera murume wangu vachimudza kuti ndirichaka asi anamsonda kabhura uyu ndianotondichengeta izvozvo ndibona kwemuri wangu mama ndokumbirawo kana muchitenda kuti ndokuvhurewo mameseji mufoni mangu mai vedu vamunini vangu vari kuramba zvese vari kubvuma here kuti vakatuka mai nekuti bereka isu ava machinga nyari nyaya kwamuri ari kuti muri kundipesanza nemunhu wandodanana naye muchitaura mashoko kana nhamba dzabamunini vangu handina ndopika kudai ndiriudana handina kana nhamba akatuka mai ndiani ndibamunini ava vakatotuka mai ndio murume wangu wemunin'ina wangu vakatuka mai murume wangu ngazoindovi mambo nyaya dzavo dzirikomboni dzakawanda kutofona izvezvi vakatuka mai vavo maidhatuwani vakavati varoi futi sekutani zvikaenda ipapo pamaizora nyaya ikatingokamaizora anu kana tikukumoyungana musungirwa wenyameni mari dzedare dzakabhadhari right pamusoro yemambo pamusoro yevafunda inini ndoitwa memori ndakauya nenyaya iyi ndoitwawo memori ndiripo ndakauya nenyaya yangu yekukumhoro nabamunini mushure mekuti munin'ina wangu akauya kuma akasvitakura achirwadziwa saka iye anga asingazokuti ane labor pain saka iye ndakazozviona paakapinda muchinja usikatrei mandati ilabor pain ndandatuma vana vangu ini ndikati ndemotora bhegi nemabhaketi muye nazvo vandamugesesa tichida kutoenda kuchipatara ava mbva vasvika bva vakutanga kuti kune mwana wangu achangopinda mugedzi nebhaketi nemonaki zvikanzori kuendepi nezvinhu imomo muchipatara oda kuurayisa mwana wangu vari kupi mai vako mbada kuda panze vadati asvikai bamunini zvikanzi izvo ndisvike kupi mulebhemomo majaira wangu uraya vana vevaridzi wangu haurayiki muda kuuraya mwana wangu muda kuti chibichi mukadzi wangu buda handi vatora ava munin'ina wangu atora munin'ina wangu bvaamira pavhuranda bva vamutsa motobhike yavo bva vaenda parengi bva vanouya nemotikari yewaiti vauya nemotikari yewaiti ndati bamunini saka ndodimbesa zvikanzi ndikunotora maiguru vangu vari kumusoro zveshuwa vakamutsa motikari vakananga kumusoro kwasisi vangu vakadarikira mavaenda inini semunhu akagwadzwa mva ndaenda kwamaizora ndichisvika kwamaizora nyamba kuti ava vanga vatoenda kwamaizora svikana maizora awagona ndachida kukufonera bamunini vavo vanga vachitotaura kuti rumba ri kutsvakikwa tipinde mambo vangu movha inyaya uroi iri apo vakapumwa uroi vachipumwa nebaba munini ndivaiguru ndibaba munini vaifambira imberi maizora mbva vachiti ndachida kutokufonera kuti ndikutsure kuti ndisarumbi kumba kwani kumba kwako jero sarutaura sina nebasa recho kwamaizora telekomiti muporisa ndopandakaita maizora mbva vatichienda kumba chakudana mangwana zveshuwa mangwana vakavazoka mbva tadaniwa mbva tadzokera futi vavakubvunzwa namaizora zvikanzi aunosizira here kuti nezura wakatuka maiguru zvikanzi anambo vatuka ndandaiva wakatuka maiguru vako zvikanzi amaiguru kane ndakakutuka isoro ndakasiba munini zvanyanya kaa kechi3 kechi2 makauya muchindiudza kuti vanin'ina venyu vakati maida kuuraya rwati tiri pamaizora padarika redu rekomba vadara kudera vanzomobudeni vakasunga mbautanga kukopota ndopandakatanga zvaipopota vachita ndichivapindura ini ndichiti bamunini musadaro zvikanzi majaira kuda kudya mari dzangu handikupei mari dzangu shiti wemunhu marekodzi yacho neri mufoni majaira kuda kudya mari yangu kuti venyu vakauya pano maivadzakatora mari yangu iye munin'ina wenyu ndikamupa mari yangu ndakaenda kaona kuti zvanyanya kuudzwa uroi papedza kudero ndabva ndasumuka ndaenda kumba ava mbva vafonera munin'ina wangu anga apona mwana bva vafonera munin'ina wangu ari kuchipatara achiri kudei zvikanzi sisi vako vandirova apa kudari kwatatiri vadero kudero mbva ndashaudziwa nemunin'ina wangu ari umo akabata mwana mbva nditi majairi kuda kuuraya vane vanhu ndowadzi makamupotsa uyu maamuchida kumuuraya munin'ina wangu ini wandakadzidzisa baba namai vashaya wandakaendesa kuchikoro vandidero vandarwadziwa vandadzokera futi kwamaizora maizora ndo vakazondiudza kuti ndofamba sei kuya kuno kuti ndizopedza nyaya iyi saka ndosaka ndakauyawo kuno kuti mundibasirewo kana muchigonawo kundivheta kuti mundionewo kuti ndiri muromo mundivheta hapa handisi muroi saka ndakauya
ndosaka ndakauya kuno mamundani yechakudzwa zvakadaro nevanin'ina vangu vana vandakachengeta ndotenda nemurume wacho nabamunini ndibamunini hanzi vakaudzwa aripo ndiye iwe akagarapo ndiye kana hanga wewe muroyo uri muroyo akangoroyeka ndoda hanga muroyeka uri chichichisi wewe shamara wazo ndirubuzo wana nyukama wawe musoro wemambo kuita voice pamusoro wemambo yakutaura chokwadi mukadzi wangu akabva kumba vaenda kwa maiguru ndakatanga mubvunzo aunzve mubvunzo wekunzi wakaudza maiguru uroyi andozviramba wazvionera izvozvo andazvitaura zvangu unoonirwa kana pari paweekend unoningira namanje vaudini wenyu vanga vakamborova vyana usiku wacho navo vakamwa makuseni acho napatakasunga vanga vasina vangasingenyarinyari ivo vakatozowedzera kutuka futi ndopananda kutovapindura ndikati denda ndiri munin'ina warumbi maindipindura marekodhi yacho natinayo maindipindura seizvozvo vakasvika vakati ndokurova vaida kuisirai pasi zvese zviri mupfumo handiti tanzvapanga kuti azokumbira regerere akumbira regerere zvikanzi namaizora akasike kutanga kake shingani jairo zvichungodherera maiguru ndimai kake shingani zvikanzi imisa kamhendatini handiti paedza akakumbira regerero here akadana akauya akakumbira regerero saka uregerero hamuna kuhugutsikana nawo here inini ndandatobva ndatoenda kumba ngaafonera mukadzi wake akati hanzi ndarohwa namaiguru kudare kwamaizora mukadzi wake mvaapa munin'ina wangu foni vaatanga kundituka zvikanzi vomoroverei bamunini wenu maituka nomunin'ina wenyu uyo ari apa aiwa umwe ari umwe uyo akatukawo here aiwa uyo haana kutuka kumanjagarire munasangu uyo haana akatuka ndiakazoturo tinoda akatuka wacho ndiari kupi arimo mukatu mupi ngauye ari umu muofisi mune mwana anonzi Abigail ndiripo ndiye akatuka ndoati udashadane Abigail ndiakandituka akati zvonimojaira nhema maida kuuraya Ruwadi ndo zvamunoita zvisina nebasa rese zvokuti sisi kana vari kuno kuchipatara moda kunetsana nemurume wavo ndopinda akasunga parapasungu unofara munhu saka iye kundituka kwaaiita anga asingazive kuti ndiri pamapurisa pana namaizura saka ndopapa akazofonerwa namaizura zvikanzi iwe uri kuti sisi wakuva murume uri kunyebere uchidero jairo sari kunyeba jairo sari mutoine nyaya dzakatowedzera kutuka sisi vako pano zvikanzi aiwa sisi maisha mundo zvavanoita ngavasiyane najairo sina rumbi akatotanga kuwedzera kutuka maizora ndevekukomboni vanoita zvekomiti vanotonzwa makumbo varipo kukomboni kwedu kwapindu wakatupirei sisi vapo pamusoro sisi handina kuvatuka asi ndakavati honai mukutukana nabamunini venyu ikoko muri vanhu vakuru munhu ari kunoko akaiswa padripi sei muchiti kwese parwara vana vanhu munongonetsana imi muri vanhu vakuru munofanira kunge muri kunoko kuchipatara ndomurume wandakaoneswa chibva nditi kutseki mbwai munhu akatotanga kundituka zvinyadzi ndakati aiwa ndindangonesana nemusezvo ndiri munhu ari kuziva situation iri kunoko zvamuri kuita hazviiti ndisisi vakabatsirwa saka vangoisiwa padripi vachinzi BP yakakwira plus vanga vasina ropa vakandisisi vako ndo vakuru naive shamwani vakatuka amai avo dimuroi kwete imamai vaive kunjani nani newitness here inini witness yangu murume wangu nevamwe mai vanonzi maipove pasaiti
asiri murume wenyu kuti vakakutuka yava vachinzwa. Aiwa, inini witness yangu kunyanya pamunini wangu kuti maizura because foni maizura ndo vakazokuzura. Witness yavo ndivava ndiye witness yenyu saka chinzwai nhasi imini mudzokera kumba munouya nemawitness yenyu mosiya phone number dzenyu okufonera itendere koti uyamusvakati vanhu vanenge varipo pamusoro emambo nyaya ipambembera yekutukana vevapingo vari kukumana uro vari kundeka kumauro neuyu nemukadzi wake uyu ndakapfuma avo achiti kuti sokuchitsora nyanyama Pamunini vakanditi ndiri muromo. Mushure mekuti mukadzi vakatutana nemuromo wavo nemuromo. ndizveri baba akweti Mushure mekuti mukadzi wavo anga agwara. Saka vanhu ndasingazivi kuti vanga vambonetsana mashure. Vakatombonobatira mari dzavakambonobhatarisana pana maizura. Saka mukadzi paakauya kumba ndaida kuenda naye kwamadzimai. Saka akapinda muchinja usikahobo ini mubva ndateera. Vanaona kuti iyi pene yekureba. Vandati uri kundirambira kuti uri kurwara zvokuda kuenda kureba. Vandati aiwa ndopaakakotama pasi. Akotama kuti vandati rega ndikugezesa ndikamugezesa. Achipedza achipinda mumba achituma vana kunotora zvinhu zvake zvepreparation nehembe. Inini ichipinda ndichigeza. Saka takuda kuti ubuda kuti tiende kurodhi pamunini mubva masvika. Zvikanzi vana vangu vachangopinda zvikanzi uri kuendepi nemabhegi nemabhaketi. Uri kuendepi nezvinhu zvemwana wangu. Mwana mvati zvino ndati mwanani namamai junior vari kurodzwa rumba mbadakura mbadati vamunini svikai kandi mukunditi tisvike kokudi muda kuuraya mwana wangu muda kuuraya mwana wangu amai junior vakatadza kumuuraya rwadzi wangu hauraiki muda kuuraya mwana wangu ndopandakati svikai pano zvikanzi uya kuno switi wangu vavatora mukadzi bva vamira kuda zvikamira ipapo madhamu ndikudzoka mbavamutsa chimudududu chavo vavaenda parengi ende zveshuwa vakauya nemotikari vauya nemotikari mbandaswederawo padhuze ndikafunga kuti ndichapinda mumotikari zvikanzi drive enda nemukadzi wangu uya anotora maiguru vangu chaiwo kumusoro maigifi vamota mboyamutswa kuti saka ndakasara ndakangomira ndakamira kudero semunhu mukuru munhu akapandakanzi muroyi ndakanzi izvoni muda kuuraya mwana wangu ava mushure mekutaura mashoko evavo vanga vaenda kwamaizura mubva vatanga kufonera nasisi vangu vakuru namaigifi uchinzi rumbi ngaabve kwamaishami kana rumba ari kwamaishami handiuyeko maizura vanotoiziva nyaya iyoyo mati ndiri muroyi hanzi ava hanzi bamunini ava vakaudziwa nevanin'ina vangu kuti pane mwana wemunin'ina wangu anga akasimuka anga ari papa akamborwara hanzi bva vaudziwa nevanin'ina vangu kuti izvoni rwadhi akamborwarisiwa namaishami ndopavakabva vatenga mota tikafamba tikavabata kuti ndosaka vakatenga mota vaida kuuraya rwadhi ani muri kuzwa pekutanga vandazvinzwa mbandanyarara apa ndekechituru saka uyu paaitaura nhau yake aitaura nyaya kuna maizura zvikanzi fonerai rumbi maizura mumudzi kuti ngaabve kwaende kwamaigifi zveshuwa maizura havandifonera nguva iyo mangwana makuseni ivo vari pavo zvikanzi jairos paya ndo wakati muroyi ndiye raidaro aiyo bamunini vakati pavakasvika munhu uda kudya futi mwana wangu here pano paleba here mati maiti chibaba asumuza zvavanotaura chifu koima mzigo aive nani
wewe maana Kale bani ni mwanangu akulu ane 17 years ndiye akawa yakatoka na mabibi yakazi kwa hiyo akanga dauro yote aida kulo yo ndiye mshecha ali mukatu ndo walawe na mshecha mambado akanga ndapona ndiye muni na wangu ali mukatu akazinzwa aitolepo saka anonatuza kukwanza kukuudza mambo andi kunyeba anokwanisa kutiudza here aripo kapa anokwanisa kutiudza here akazvinzwa handizivi kuti mukati muri tuya muchitokatora yaitaka tinovaita sei pakuda munhu wetadzwa muri munhukadzi amurityira da havazotaura chinoneka chicheni muningine vaningina vangu vedu makonokoto mwana ndiakadzwa nevava unoziviziva ndikukabvani inokanza kuti chii ndatoona kuti ndindirega vakubasa ndatega ndiende kwasisa wakuru ndivako avasara chidarika parodhi nevasisa ava ndikatedza nemakuru ndabva ndati hako maswera rapo zvakanzi hadaika nepano kwauzodaikaa ndakati ndikumhanya zviri pandiri hazvisi kumira ndanzwai nepano ndaida kutuma mwana kubva kwako notora marasheni kuvhiriji ndati kune munhu anonopinda ko zvandava hazviiti hanzi kuenda ndati kwamaigifi kwasisa wakuru zvakanzama mbomira pane madzibaba ato ari kutanga na3 yako tozoenda nekuchechi ndati manje zvandava hazvichaiti zvanzimbomira mhandi ndokumira kwandakaita saka ndaipinda muchinja usikaubhoko ndichiti ini zvandava hazvichaiti ndipo vakati kune mwana wavo mhanya anotora mabhegi musikana abva mhanya anotora mabhegi pakanotora mabhegi akabva adhumana naava avabva auya nemotobheki yavo zvikanzi kwewo kutsvage kuno kanzvawana kuti anzouya kuno kuchirwadza kuti aroti kutsvage kuno pasare ava achisvika mota ikabva yasvikawo zvikanzi chipinda mota uende kuchipatara wangoona maiguru mukadzi wabhudhu wavo uende nani namaiguru kuchipatara ava ndipo vakati kasini ndandiite kuti ndimuperekedze ndirimuroyi zvandisikana kulezi makada kuperekedza mhuri yangu kuchipatara munoti muda mari saka ini mari ndoiwana kupi wemashoko akapindura avo vatanga kukokotedzana kutukana vaitukana asi shoko ivo ndo akatoti amani mavona mai shoko rekuti uroyi kunava handu akambiro tanziri mauchi ava ndivakasisa ndo akapindura kuti ndiri kuramba kuti ndiendewo nemununa wangu kuchipatara kasi ndiri muroyi here zvakanzi bulesi imimi kuti mendo chipatara munoti muda kubhadharira saka inini ndauya vanobhadha vane mota ai kundiperekedza mota yangu hayo mota yekuti ndiendo chipatara vakakuperedza vada kubhadharira ndo mashoko akakatana kutukana watotanga kupopotedzana zvikanzi ava ndipo pakabudisa muromo wekuti bulesi makutondituka kasi pane nebha here kuponyesa kwani papa ndo mashoko akazopindura kuna maiguru avo akazorwadza murikuona patikuda kutsvaka pakanzi muroyi tikuona pashaya emimi makadaso muri sisina mimi matauriro amaita emi haana kuburitsa mashoko ekuti vakataura aipapa ndoparamba vakatukana avo akazopindura shoko rakarwadzavo kuti pane lebha here papa pekuti mukadzi wangu wapote avo vakachitaura asi shoko rekuti uroyi rakabva kunavo kuti mukundishora kuti ndiende nemukadzi wenyu kasi ndiri muroyi amurangana aiona kai saka toita nyanyi yekumira kuchakumwino vakanzwa zakuda vakamba saka mungatibatsire nazvo kuti muri hama nehama endai munogasara
zvakanaka muri havane hamuonera tazviita kana muchiri ndisisina chakanaka vaive kuindisi kave mutotora uchiona vanhu ivanokuonawo handive kunoministry culture ndoatarinemusangano navo programu iri kuda kubvira first lady yezve nanga inini hangu zvakawanda ndatisina basa nayo asi ndandichidawo kuti vanini navangu saka ndakauya kuno vazive kuti ndiri mai vavo seuyu ndindakamuendesa kuchikoro tikatoenda maziva ari zvakakuda ndazvikuzvinza rezvikudava asi iwe sezvangu zvakafanira imeredhi yangu vanofonera murume wangu vachimudza kuti ndiriasi ana musuwa ndakabhura uyu ndianotondichengeta izvozvo nekona kwemuri wangu mambo ndokumbirawo kana muchitenda kuti ndokuvhurewo mameseji mukuru mangu mai vedu vamunini vangu vari kuramba zvese vari kubvuma here kuti vakatuka mai nakutibereka isu ava machinganyari nyaya kwamuri ari kuti muri kundipesanza nemunhu wandodana nawo naye muchitaura mashoko kana nhamba dzabamunini vangu handina ndopika kudai ndiriudana handina kana nhamba akatuka mai ndiani ndibamunini ava vakatotuka mai ndewo murume wemunin'ina wangu vakatuka mai murume ungadzoindovi mambo nyaya dzavava dzemukomboni dzakawanda kutofona izvezvi vakatuka mai vavo maidhatuwani vakavati varoi futi sekutani tikaenda ipapo pamaizora nyaya ikatingokao maizora angu vachidei maizora muzukuru wangu kuteti chaendaka tichiti kumaporisa maizora kwapinda ndokunoitwa nyaya dzakawanda mawanziri pamusaite nyaya musina nduzi ndokwamurikangasiwa ndokwati ndichiendawo ndichiti ndiberetsei hai ndaona ndindaona kuti murama ichokwadi ichokwadi saka paukama panoda kuita kudzoredzo chikurira asi kuti mudzoreredzana unge mazuva achisingadi mwoyo ndizvo uyu ari kuchema ndingati zimwe ndingakuti ndadaudza zvekuchemawo nazvo ndingati zimwe ndingakudyirei vana ava vese vari ukachengeta munhu ukamuisa zvikora zvo towafana mutadzi aiwa miratidzo zvekuchema nayo ndomutuma kuti sisi munhu mukuru ngateerere zvekutaura munhu because tada kutaura zvinhu zvakawanda kana sisi vedu tingaite kuti tipesana asi tinokumbirawo kuti tive takabatana because tada kutaura sevana vanyamunhu tada kutaura zvakawanda sisi ndovanosara nikana because zvimwe zvese zvakutaura zvapamunini kutukana vabereki vavo kana kuti vakazviwana tada kutaura zvakawanda sisi vanosara vari panyaya saka ndingobatanai vanhu vatikumbira chinzo mambo munozandorohwa nevana avo kurohwa chaiko chaiko kurohwa vasungisika ndakavasungisa muri kunzwa kekutanga mungafona izvezvipanana vashumba vari padziti izvezvi ndikavasungisa kuti uyu akandirova kuti ndakazvitakura ndasiya mwana mucheche anotoyamwa kuti ndikavasungisa ndakazvitakura asi moyo wokurera uya ndikaenda ndikanoutidzwa ndikati vana vamai vangu chandinoti vanondirova last time murume bamunini pavakaudza uyu vachinyemba vachiti ndavarova vaiitira kuti ava futi woyo wandirova vakangonzwa nyaya bamunini ava vasikana vanouya vachindirova pamba handina kana saidi rekuti anzi kana kuti vaningina vangu vanondira mama ndosaka makandiona ndakatsvaga kuna sandambomupinda totanga nhasi ndosaka makandiona ndakauya pano ava ofisa vakatocha kuenda kwavakatoudza vanochisa dzationa dzakatisungwa vachinzi vakarohwa ndafoni mubvunzewo takambogara mujeri tini ndarova sisi mujeri munogara ava vasikana vaningina vangu mukomboni mapingo mambo imbimbo vantonzi kune vasikana vekwandiripo muri kunzwa last time manje hapana vhiki inzwai mambo last time hapana kana wiki ipo paipaenda uzipona antoine nyaya ndichazoona futi dziri kuuya tikuda kutaura iye izvozvo manzu ane chikumbiro chivanina ndikuchinzwa hanzi ane itogarisana zvakanaka havambogari neni mamba
Mondoona futi ndazosara aiwa ndikureva kuti ivo vari kuzviita kana vari muno vari kuzviita vanhu asi mondoona futi ndadzoka futi ndikuti mukuti twaite sei gare navo kuno aiyo inini kuchena kwana ndichida mambo ndichida aiwa handidi kuripiwa handidi vana vamai vangu nabamunini vangu ini ndachida kuti kana pane n'anga dzepano vandivhetewo nditsike because ndaneta kudzwa nevanin'ina vangu hakusi kutanga nhasi ane murume kuti kake chi3 futi achizvitaura kuti vane murume wavo ini ndachida ngoti vangoona kuti ndiri murori zveshuwa here kana kuti handiri kuripa handidi mambo vanin'ina vangu munozomamaizulu vamurangana munozova kuna murungwe unozobatsirwa voenda unotsvaga n'anga anoita zvinhu kana muchitenda kun'anga zvizivo zvinoitika kun'anga zvakasiyana siyana unoona kuti achikwadi saka munozobata vachakubatsirai chepiri ndandichikumbira kuti chiri munhu kwakune mharasheni anga ari kumba kwavo saka musi wachona wakakonana aiwa ngatinobvayo nyaya vari kundinyima manje kumba kwavo kufiriji kwavo vari kunditi hanzi zvakadyiwa nani aiwa jama ndanopa zvizvacho marasheni akadyiwa nani nabhudhi redu saka ndikati ndotengera mazozi mapani mudarikumsha takutendana muzisaanopiwa mozodzoka mona panyaya yenyin'anga ticha